Ikanamata mazuva ose wasine simba amati Toti makoroko Hano makoroko kunamata kwazvo kwadi nekusati kuri kwazvo kwadi kunongova nezvinhu zviviri zviri panyika pano pamupostori iwe neni kwazvo kwadi nekusati kuri kwazvo kwadi zvoratidziwa musanganiro rino newe kana neni rugare kwaapostoli tinopa kutenda pane uyu muprofiti waMwari Sendimiro ari kufamba nevhangeri yoruponeso. Uyoyu ndiye Mwari mweya mutsvene unotaura zvinoitika. Chega chega chaanenge ataura chinototi chiitike. Saka tofanira kumunzwa nokumunzwisisa. Ndokuti waenda kusaidhi rezvokwadi. Kana ukasamunzwa nokusamunzwisisa, waenda kusaidhi zvisiri rezvokwadi. Saka zvinhu izvi nhasi totsanangura zvinhu zviviri. Zvazvokwadi nezvisiri zvazvokwadi. Kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata. Zvanzi iwewe mupostori kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata, gumbo chairo rofanira kudzogwa musi weSabata. Kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene. Right. Musi weSabata woga woga usaita zvaunoda pazuva iroro. Panotova nevamwe vakasvira kuita zvavanoda neSabata. But kana tiverenga mumagwaro vanhu vaiti wokachiwa kutakwa nemavhu kusvika apera kuti tsvai nokuda kweSabata rugare kwaapostoli. Imhiko yaMwari chinhu chinonzi Sabata. Saka muchiona uyu muprofiti anochengeta Sabata kuti rikatoshe. Vakasvika panapa kunonzi pavhagwa Sabata yakwana, zvese zvamira. Kumisha kwenda hatigoni kuvhara vazhinji. Kutomboenderera mberi munhu achiti zvasanzwa kwana asi pana kunonzi zvavharwa zvakwana. Ndo zvinonzi kunamata kweshokwadi Sabata nePasika ngepane upostori pazviro izvi. Uchiti Sabata izuva rinofadza. Hanzi Sabata izuva rinofadza asi hatisi kuenda kumunda. Nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa. Iri riri zuva raMwari rinofanira kukudzwa. Uchirikudza
usingati zvaunoda. Munhu afane kuita zvaanoda musi weSabata. Kana kutsvaka zvinokufadza. Usatsvaga chinofadza iwe musi weSabata kana kuti ngatimbopinda mutaundi gosodzoka touya kuSabata. Ngatimboonai bhora, ngatimbonoita izvi. Ugare kuapostoli. Uri musi weSabata, Mwari haafari newe ugare kuapostoli. Kana kutaura mashoko ako. Iwe wafane kumbotaura mashoko ako, haunohwa kuti mashoko ako. Mashoko atotaura musi weSabata ndokukudza Mwari. Kurumuko, womukira kurumuko. Wouya Sabata. Wozopedzisa nevana vako manheru ugare kuapostoli. Ipapo uchafarira Jehovha kwazvo. Hanzi kana waita izvozvo iwewe uchafarira Jehovha kwazvo iwe pachezvako Neni ndichakufambisa panzvimbo dzakakwirira dzenyika. Jehovha uchikutora upisa panzvimbo dzakakwirira dzenyika kuti unyatsoona nyika ino kuti yakanaka sei. Nokuda kuti unenge wamufadza ugare kuapostoli. Ndichakugutisa nenhaka yababa vako Jakobho. Basa rose ratinokumbira riya rokuti unoda kuguta nebhaibheri raverengwa Shiro 1. Zvakatiwa naMwari umwe chete. Usazonyange uchishumaira panonzi hachiverengi munya chireva bhaibheri. Uri kutuka Mwari. Isu tiri zvapupu zvezvinhu zviri mubhaibheri izvi. Ndozvaka ndozoreva kuti umbowo vamwe kuda kuchigara ngatidozvitoreve kuti umbowo. Zoreva zvapupu sebasa rakaitwa mubhaibheri nevapostoli vekare nevaIsraeri vekare. Isu tiri kupupura basa iroro kuti rakanga rakanaka. Uyo muprofita ndiye muridzi webasa iri, ndiye waivakwa ikoko kuvaIsraeri nekuvapostoli vekare kusvika patiri nhasi kugara kuapostoli. Hanorwadziwa kana ukasumuka muno uchitaura zvisiri izvo. Haazokutsiuri hakasi unorwadziwa kuti ko munhu wendepi nevanhu ugare kuapostoli. Kana ukasumuka muno ukati zvakare zviya zvireva zvakatiwa naSaint John, kana zvakatiwa naSaint Abel, kana zvakatiwa naSaint Noah, kana naSaint Makeba, kuti zvichiona sokuti zvakundiwa nezviripo nhasi. Muprofita haafariri izvozvo. Nokuti ndiye Saint John, ndiye Saint Abel, ndiye Saint Makeba, ndiye Saint Noah. Hapana chakachinja muumbo wavo. Zvakanyogwa kuti nyeredzi dzakabva kudenga dzichindoputsikira pamberi, imwe chiputsikira pamusoro peimwe, chinyangarika mukati meimwe, imwe yovuya zvekusvika dzaita 4 dzichingonyungurukira panhu pamwe. Iwe unozoparadzanisa wazviwanepi? Nyeredzi dzose dzakafira panzvimbo imwe chete dzikaita basa rimwe chete. Hanzi pano panyika pane ruva raMwari. Ruva raMwari ndo postori iye ino, ndo runonzi ruva raMwari. Ndo chinhu chega chinofadza Mwari kana akatarisa panyika pana. Hanzi dzakabva kudenga ngirozi dzichitsika pamusoro peruva iroro. Hanzi nezvakatera dzakatitsikavo. Johani wati dzakatitsikavo kureva kuti naiye wakatsikwa naSaint Nimrod ugare kuapostoli. Saka ndo chinhu chega chinofadza Mwari, ndo ruva rake rakatotsikwa naSaint Nimrod. Vana Johani varimo mukati macho ugare kuapostoli. Ngatokumbira kwazvo kuti kana uchiita basa irori risevedze uchiziva kuti kunokuindiwa kudenga. Kana uchikumbira chaunokumbira, kumbira uchiziva kuti zvozokuendesa kudenga here. Manyawi nokuzvida zvazara musangano rimwe, kuzvikudza chaiko ugare kuapostoli. Mwari wakaziva kuti kana munhu akazvikudza unovaka imba yakanaka ari kumusha kwake. Asi Mwari wakazoziva kuti ndovaka zvakanaka kudarika zvoti chero uri woga kumusha kwako wosvika palevhu iyoyo ugare kuapostoli. Ukazozvikudza nyange ukafunga kuti wakurira musuwo hauzovaki imba yakadai ugare kuapostoli. Mwa muno masvingo achiuri vapostoli vari muno masvingo uri woga kuti uvake imba yakadai sei zokuremera. Imba ichavakwa paJulai apo kubosha haina munhu wozokwanisa kuivaka pasi pano ugare kuapostoli. Pangari unozama kuti iwe uchida kuzvikudza uone kuti unenge wamudoko kwaari ugare kuapostoli. Kandokumbirisa kwazvo kuti dai waziva zvokwadi nemanyepo. Kana ukaona izvozvi ndodatora zvinhu zvinokwana kuti azvishanu kazvingani. Ukaona izvozvi pauri papa usina kushandira mabharaki hausi wazvokwadi. Ukaona iwe izvozvi so pane vanhu vasina kana fedzi 1 hana vagere papa ndo tikadana mazita pano unomuwana munhu wakadaro hausi wazvokwadi. Pane vanhu vasina kushandira mota nanhasi izvozvi munhu iye haasi wazvokwadi. Ndoda kuti uzvibude pachena ukaona kuti hausi wazvokwadi.
ugare kuvapostori. Pane vanhu vasingashandiri imba iri kutaurwa kubosha izvozvi. Iwo unongoteerera chiri zvichitaurwa. Haana chake chaanozikonzi uya nemadzinza uya nezvakati. Iye haana kana chimwe kana pane pakatika. Munhu iye hasi wazvokwana. Ugare kuvapostori. Kouya munhu izvozvi muna munzvimbo yedu Tsangamire tine chikoro chinonzi St. Makebo 2 namba 2 kubva kune chokubosha. Tine varabvawo mari gerepo pana anosvika pano masvingo ogubira pana vasingazivi kuti chikoro chacho chiri kupi, vasinambobvisa kana sendi kana kusvikapo kana kutaura nezvazvo vari kumusha kwavo. Mari ikashandikwa variko vanoti hai ikupa hai ngatimosiya zvipisi ngatitore iyo yose tise kunopisa. Haane nebasa iroro zvachose. Tine vanhu vakadaro ivo pana tikaverenga mabhuku edu tinoona haana kana chakabvisa, haana mboenda kana paground open kana papi haasvikipo. Asi unoti ndiri mupostori. Hausi mupostori wazvokwadi. Ugare kuvapostori. Vanhu vasi kuziva kuti hausi mupostori wazvokwadi. Vanhu vaviri wazvokwadi nevasiri wazvokwadi. Pane vapostori vagere panapa vasingazivi kuzunde renyu mambo. Zvachose apa ivo vakawandisa. Ugare kuvapostori. Havaendiko madzimai nevarume havasiko vanotoshoropodza vagere kumisha yavo. Isi kunotoenda kuchipangai nokuchipinga. Asi tine vapostori vagere pano izvozvi. Vamwe vakadonitarisa vasingazivi ndekupi. Ugare kuvapostori. Havatozivi kuti ndekupi kwatotaura ikoko. Kuchipangai zvakadini. Ugare kuvapostori. Asi zvinhu zvaane makore zvichitaurwa. Uyu muprofita waMwari anoisa zvinhu pachena kuti vanorashika varashike tichingovona, vanopona vapone tichingovona. Vanopona ndio vanoshingirira vachitsungirira kuita basa raJesu. Hakuna munhu oshayiwa mari $50 washayiwa iwe. Washayiwa imwe shoma here pa$50 inotosangana nedzavamwe kuti chivapa ichocho chiwanikwe chine mari yako iwewe. Ugare kuvapostori. Ungoti handina pose handina. Haina handina handina luto. Ugare kuvapostori. Ungati uri mupostori here. Dai tose takaita sewe kuti tose hatina. Pane chaivapo here. Ugare kuvapostori. Asi shoko romupostori mukaona munhu unongoti panzvimbo penyu nahandina haasi mupostori wechechi ino. Haasi wezvokwadi. Masatanist vakaunzwa muno muchechi kuzokanganisa sangano rino. Munhu waMwari takapiwa zvinhu zvakawanda, tiri vafumi tose. Hakuna anonzi murombo pana patiri. Magemenzi amakapfeka akatengwa nemari. Mota dzamunokwira mubva mushaenzi dzinogadzirwa nemari. Unoshayiwa mari kana dhora rokuisa kuchechi. Unoenda une zero. Izvo tikavhura mabhuku echikoro panapa munoshamiswa. Tikati vanhu vakashandira chikoro hatifani tsama kwatizari. Vanhu vakashandira pachikoro vazhinji vari pana. Dai takashandira chikoro chedu chakapera. Ndingawanzisa zvangu mashoko ekuti ndauya ndinokumbira kwazvo kuti dai taziva patinoenda. Uya uyu muprofita ndiye St. John, ndiye St. Abel, ndiye St. Noah, ndiye nhasi St. Nimrod. Unongori munhu wani. Ndiye Mwari upenyu unorarama wakararama nevaIsraeri, akararama nevapostori vekare. Ndiye woga une basa rake riri complete kubva pamavambo kusvika patiri nhasi. Ugare kuvapostori. Amen.